guys, yaenda nayo panapa yakamira yakadai irespondi yemafans vachiresponda Mukudzei Junior nepost yakaposta nekuda kwechi nonga muri kuziva mese kuti pane nyaya iri kuitika yekusavhoterwa pano kwamukoma Jabrez nenyaya yekuti havana kudii paitwa Zimbabwe Lives Matter bye havanawo kudii kucontribute. Saka Mukudzei Junior ane post yake yaposta. Saka ndichakuverengerai post yacho, then ndobva ndakuverengerai mascreenshot respondi yemafans zvava vachitaura. Indungu yamira zvinazvo sezvazviri, handisi kuda kuwedzera, handisi kuda kutapudza. Saka regai ndiverenge chipost yaMukudzei Junior. Hanzi ana Burna Boy vacho ukavavhotera vekunze vanokupei uye vakambokupei moso hautovazive in person. Is it Jabrez responsibility kuita zvese zvaunoda zvelife yako waida avake imba ikoko? Zvikanzi he is doing enough by giving us music yake yatiri kuabhusa paradio. Every day we are getting entertainment from him. Jabrez pakaitika cyclone idai was the first celeb to respond and send a relief akatokurudzira vanhu. But ana Burna Boy akambokiitirei? Mukatarisa employment iri kugadzirwa naJP for local people. Band members vaya vanotengesa doro kumashows ake, mabloggers anoshandisa zita raJP kuita following vachizowanawo maadverts. Guys, let's stop hating on our local artists. We will go nowhere with this kind of dead mindset. Let's go and vote, leave bad mind behind one. Ndimochema muchiti local music haisi kuenda international. Did you realize kuti zvamunoita now local artist apiwa chance ndizvo zvinotsikirira local music? Ngatisiyei godo nechibad mind, zvimwe tingabudirira. Ndo post yaMukudzei Junior mwana waJabrez. Saka ndakuchinda kuma respondi yemafans manje. Zvikanzi noumwe usade kupindira zvausingazive iwe musoro bhangu. Zvikanzi noumwe futi Burna Boy akachema nesu when we were down and your father didn't. With all respect, my vote goes out to Burna Boy. Umwe ndobva isa screenshot reZimbabwe Lives Matter yaBurna Boy. Zvikanzi zvino umwe haumanikidzi munhu pekuvhotera iwe mufana. Unoziva chii panyaya dzemavhoti idzi? Noise tivote idzi noise. Hanzi noise tivotere Burna Boy. It's not about ane zvaanotipa but we like him. So do you think kukanzi voterai Dele Ali naMarvelous naKamba? Tovhotera naKamba because muzimba. No, we can't do that. Hautiudziri pekuisa vhoti. Majaira corruption vapana ibimi. Ndakuzokumanisa. Zvikanzi zvino umwe hanzi ndoumwe hanzi toro dzorera mwana account yake. Don't try to justify yourself through someone account. Iwe murefu. Zvikanzi zvino umwe iwe ipapa hame uyu arikufunga kuti pamwe Jabrez ndiye anyora chiposti achishandisa chiaccount yemwana wake. Zvikanzi nomwe iwe murefu tikuzviziva kuti ndiwe ukuhwanda nezita remwana wakanya. Hanzi iwe murefu tikuziva kuti ndiwe ukuhwanda nezita remwana wakunyaraka wakunyora kuti tifunge kuti mwana wako manje
tifunge kuti mwana wako manje Burna Boy mukomana kumberi ungaimbirana naye here iwewe tinyara zvikanzi where is the problem exactly zvikanzi noumwe da kuvhota iwe zvoitwa sei zvikanzi noumwe bvunza baba vako vanoiziva nyaya yacho kwanzi tinokanganwa idemo mufanano umwe ndobva ati zvikanzi noumwe haiwawo akazi kamufana kakanyora apa guys ndiye pressure aita running stomach nemacomments echifilm ashandisa akaundi yemwana chete asi ndiye uyu hameno vachiri kuteerera noise dzake paredhiyo ini ndakasvipa kare hope old school music and mamusicians hope ari kuimba zvinovaraidza than to listen to noise yemunhu asina hanya nelife yako chaanoda mavhotsi enyu chete bodo umwe ndobva ati vhoti pana wingi d ipapo bo vhoti pana jp ipapo ho tangai Burna Boy vamwe vangu ndati vhoti pana Burna Boy maresponde vamwe kanzi nomwe usada kukanganisa keria yako umwe akati zvikanzi noumwe jp umwe akati well said let's support local talent saka ndo zvandamuya nazvo guys chiri kudi kuratidza machi respondi yechi yemafans saka inanga ndizivi kuti akanyora ndiani ipo pari kunzi ndi Mukudzei Junior saka ndakuverengawo zvamaonerei vamwe vari kuti asiye ndiye japresa wacho akatora ari kushandisa akaundi yemwana saka guys nyaya ndo yandangouya nayo kuti munozvionawo sei. Thank you kune vese vasati vasubscribe achiti subscribe click your notification bell kuti pega pano upload the latest video. Hamudarikirwi guys. Blessed.